Yandiri kutaura panapa ndeyekuti imi muri kurangarira zuva iro makamboti inini ndochengeta mutemo yandikaudzwa nani nababa. Nababako. Ehe. Baba akafa. Inini ndindaa pamba pano. Nda munotofanira nyange muri mai maakutoteererawo mitemo yangu nekuti ndini ndaababa pano. Saka imi muchinyatsotaura izvi zviri pamwoyo penyu pamusoro pemuroora wenyu uyu. Amai ngavataure zvigumbu zvavo Handizve? zvandowatadzira pano. Because nyaya yekuti munofamba raini rese muchitaurira masoko akashata pamusoro pemudzimai wangu. Ah, ina handisi kuona zvichibuda pamai. Taurai mega zvigumbu zvenyu. Kana ndichiripa ndoripa. Kana muroora wenyu achiripa oripa. Kana ndichiti sori ndoita sori. Eka. Zviri pachena. Kwete munoswera muchiimba kairuya kachitekete. Nharaunda ino yese. Mufunge zvako baba Rumbi. Mukadzi wangu oshaa chimiro. Mai. Kuita kwamaika. Ndine urombo newewe mukororo wangu. Ndine urombo newe ngekuti hauzvioni zvinoitika panoba. Iwewe une pekuti wazondiona waakutaure zviro zvenhando. Andikurasi kuti hausi bababa, asi uri baba. Asi mukadzi wawakandiunzira pano hapana zvemukadzi. Marabishi. Marabishi chaiwo. Ha, kana dhodhi riri nani rinorasheyo rechinyarara. Rinonga risikazvi. Marabishi emukadzi. Inini ndiri kuti handidi mukadzi marabishi. Ndinode mukadzi wakagwinya, une godo rakagwinya, achishanda paumba pano. Ashandiba, unoswera akatata uyu. Unoswera akatata uyu. Haamboshandi, basa rake ngerekuti inini ndini ndinomutsa kuti iwe. Uri kuziya ere kuti kunze kwaedza? Harizwi kuti kunze kwaedza. Nyono, nyono. Uri kuridze nyono, uri kuridzire kumba kwaani? Uri kuti paumba pako here panapa? Ha? Muri wenhando. Muri wenhando sitereke mwese mukadzi nemurume. Mai muchembere kuna amai Rumbi wacho. Mai Rumbi, zviri kutaurwa naamai muri kuzvinzwa. Zviri pajekerere. Imimiwo mai Rumbi ngatitaurirawo chokwadi. Uri mudzimai wangu. Ava ndaamai vangu. Ndinenge ndichida kuti pahwiri hwenyu munge muri mukoma nemunenge naizvozvo. Ndikaendawo kwandaenda ndozotiwo mudzimai wangu naamai vangu aiwa akachengeteka. Ichokwadiwo here chekutiwo mai Rumbi unomukawo nguva yaunoda. Basa hauitewo pano. Ngonono aiwa idhindindi full time. Wana vanoita vachatamba ngonono dzako pano. Baba Rumbi zvawataura ndazvinzwa murume wangu. Asi inini ndoda kumbobvunzawo hangu mubvunzo mumwe chete. Amai kana uchiti havandidi pano pamba, varikuda kumbonyatsombozama kuti kudii? Vane here varikuda kuudza pano? Ehe, handirambe hangu ngonono ndinadzo. Handisi kuramba. Ngonono nditori nadzo. Handisi kutomboramba zvangu. Asi ndizvo here kuti amai vanomira pakati pechivanzi kushaudha raini rino rese richinzwa, mana rino rese iri, mana rino rese richinzwa. Ha? Kuita kundidedza nechihure baba Rumbi. Amai kuita kundidedza nechihure, kutondipa mutupo wekuti hure inini. Mai Rumbi. Mai Rumbi. Ina handidi zvokuti tiisikere tichiitana bopoto pamba panapa. Ndazvinzwa zvese zvawataura kuti mai vakadai mapureti vanodzikisa wosuka wega mumba mandatsvaira wakupinda watsvaira ruwanze rwandadai waita zvese. Iwewe chidzidza amwene wako. Chiona kuti amwene wako wanoda zvipi. Wanzwa mukadzi wangu? Hapana chandingadzidza kuna uyu. Iwe mukororo wangu unotaura zviro zvenhando. Avambondida mai vako avandiri zvavari kuita izvi. Ndikutsura muroora wenyu muchingo. Zvashata izvi. Ndabve pamba pangu ndakagara ndega ndakasiwa ndega ngemurume wangu we. Andidi pakungwaudzwa. Munhu unondomutswa chese chiro. Madhoo akavhurika kumusha kwako. Mama, inzwai mai. Chinzwai zvemuchembere. Inzwai zvemuchembere. Asi kana mati ndonyarara, ndonyararawo. Ndinonyarara. Nyarara una marabishi akadai. Marabishi ekudini tikuda kuti tiyanane sekuru. Andidi kuananiswa. Kana mimi makuramba, murikuramba mukadzi wangu. Saka muda kundiite sei ure? Muda kundiite sei? Muda kurara nemwana wenyu here? Muda kurara nemwana wenyu here? Chirarei naye. Mai, Garai kana naye. zvadaro chigarai, alright. Chigarai Ndingazvigona pamba pacho. zvakadai. Kana madaro Handingazvigoni chigarai pamba pacho. zvakadai so. Iwe inzwa mai Ndingirike, kana waakusimba wachidaro, chisarai mega mugare pamba pacho mega. Disgusting.